Ashoneke izvimuro. Icho. Cheka. Munyu. Ni. Kuranga. Unazodei. Ni. Musikugoni. Icho. Cheka. Musukuru muchipa. Tozvitenda. Hani vataka. Hani vahela. Hani vataka. Hani zvahela. Hani vataka. Hani Sikatorengere kuitira yokuti machikazuva kwaisu tiri kutowa nhembe yamuchaneta munazoema kudere zitorega isuka materana. Icho kitchen for the people yateswa door frame. Mai Muchaneta zviri sei? Zvotaurisai zvisekera zviripo handiti murikuwa sei kitchen yane door frame? Ndiri kuzwa kudakaja uchachiuya padhuze ukakudakadzwa moda mboti chii kune vanhu vari kukakutengerai madoor frame nevanhu vari kusapota izvo zvani mashemariyenzi chimbotaurai mashoko akanaka. masoko akanaka ndokupashoko nokisheni naizvo izvo chereti yaindochiwa izvi ndazuva kuti kutochirugere chohuku mwari usatondipa huku hapana anozviziva ndo masoko ndinako. Tadakara isu door frame raiswa kuti kishedi nake izofuraramo mvura ichinaya hatichatambi nemvura vamwe nevangu urombo wapera maita basa mavasimudzira mushava unake. Okay, tapedza mashoko. Ina kesa lezendwa kola mama lava hlupeka ngopfu va hana ku etlela na va etlela handle na vaneliwa ipfula sweswi khishi ya vona leyi helile le va kuma ko swekela sweswi indlo futhi ila ku rufiwa futhi va kuma ka ku etlela masito and then twa ku tsaka ngopfu loko mama lava va ila mtini ka vona ku cicile so hana swikhesa ni mina manchawo ke lo mkaderu ko hana swikhesa ngopfu. Hani vataka. Hani vahela. Hani vataka. Hani zvahela. Hani vataka. Hani vachina vachina vatu vakutsaka vatsaka vatanga vatsaka vafamba
Hani zvatsakisa. Hani zvatsakisa. Hani vatsaka. Hani vatsaka. Hani vatsaka. Hani vatsaka. Hani vatsaka. Hani vatsakela kiss. Hani vatsakela kiss. Hani vatsakela kiss. Hani vatsakela kiss. Hani vatsaka. Hani Pazenda. Pachoto. Taura iwe. Ndafunda kuzwa kufara makuzwa kumanje kunuku. Ndeibikawo panapo pakitchen pano pakati pafa. Uchibika. Mapingawa. Buriwo wei. Derere. Derere mori dacha isu. Mori big. Tuwe poto. Poto. Imbo bika ejo shamne mjita. Hahani. Kitchen. Kuti kuringa gusha. Kuringa ironzi derere. chitanda ichi. Oh, ichi. Achioneki zvino. Icho. Cheka. Munyu. Hani. Kuravira. Unozodei. Hani. Musikugona. Icho. Cheka. Muzukuru muchipa. Tozvitenda. Toita assistant. Timboonawo zvavari kuita. Todai. Huwa watobva avo. Achileya. Achiita zvose. Vurani. Mapirija. Yoba nevhura ravachiri chena. Munoisa vhuwa komana. Vodati vachiri chena usual kuti imba yaizosari kanzi nezvimvura wa. Vakati kana. Hai tinoimba nayo yakasimba iyi. Asi yakasimba kuti magara kaini. Magara kubagara chaiko. Saka witso. Iri yamutoka. Uisei. Right zvifuti. Chimbota isa kuna witso misauti. William. Ukufara kuti chi? Wena ndokusaite dhogo. Ndazwa zvikuti ndikufarirwa no. Right face ndiona yeye. Oto huihuma kaya. Hanzoni iwewe shamwanda kufarira nemumwe. Unoti nazvo. Ndofara nazvo zvisingaiti. Unomuzive? Handimuzivi. Saka unofarira. Asi ndinofara kuti imi matondisanganyisa kuti Ukokala mumwe wacho wari kudeva akasvika akakukiya zvakasimba. Varambe. Nakuramba ndari ndichazvo toda kuti Chimbobvisa head. Nane vana 2 vachichena vari pano. Vachichena vari pano munoda kudii? Vachichena imuka mwazada kukwapudza ife. Vachichena babana na 4. Namachichena ndovakoma vangu vari kokoko. Ina ngode kunzwa mabhikozi zvokwadi. Ini kundofana kundosabhimita munhu zvaanga ari pakuno. Ndomusabhimita kumudzimai wake. Unaiba wangu kauti. Ndomusiya kana ndamusiya. Wazohaitsaka. Denema. Wavanazohaitsaka vavega. Kuhaichana wami kuti kuhaichana ndinganyepa. Kuhaichana. Vanozohaichana. Kuhaichana kudzoka. Kuwana mumwe munhu. Kunonzi kuti kuzvoreve. Ndishona ndinganyepa. Kuhaichana zvoreve. Kunyangana vega. Ukwakuri vaini buti. Kuti vanozonyangana. Sagaiziya sezvamungoona hozi yedu yakamirira roofing haisati yavepo but manje inenge yadi yaiswa zvayo. Venge
chimboya utauri wakamira mwana wachichena chimbotaura zvaukuda kufarira ufarirei hanzi nevanhu venge wakanaka zingaiti vengai unofara nazvo ndinomukomana Mai Mucha ndinomukomana wekupedzisira pana ndozokufara ndizvo ndizvo chine chii zveimba matibetserawo saka manje uchavata mupiwe umu muhozeri kari mukicheni hausi iwoengai uchavata muhozi maivo vata mukicheni na uyu na Muchaneta nemuzukuru vengai guys